Hapana kana hope dzakanaka ipapo. Svondo rakapera futi sekuru ndakati achitange hameno raita kunge garden rakasoserwa riya riya. Eh, asi usoserwa ndakaona paine mombe dzeblack dzichi eh, dzenhema dzichirima bva ndapepuka futi. Hazvina kufamba, hazvisi kuita zvakanaka mzukuru. Hazvisi kuita zvakanaka mzukuru. Hope dzako dzakangoririkira kutambudzika nerufu zvinhu zviviri izvi. Izvi zvinhu zvinga Zviviri. Muzukuru, kana dai wairota hope dzakanaka, tinokutsanangura kuti hope dzako dzakanaka. Hachisi chinhu chakanaka kunge uchirota makope enyati mombe dzichirimwa kumashure kwese uku uchiona karinda kaya kumashure kwese uku uchiona njezi yakazvimunira nenyoka tsvuku kumashure kwese uku uchiona singe waenda kwamai vako kuchizonobuda nyoka iko zvinhu izvi zviri kukupinza muna taisiriyo vanhu Utori neraki rakanaka chaizvo rekuti uri kutoudzwa kunzi iyi uchasangana nezvakati, uchasangana nezvakati, une raki. Vamwe vanofira muchizii-zii kana kuti rimwe dambudziko rinoitika zvakanyarara kudai vasingazivi. Iwe unenge uchitotaurirwa. Hazvina kundiitira zvakanaka. Hope dzakaipa dziva mm. ngatitii dzitaurwe kana kurotwa kamwe pamwedzi mm. kwete svondo nesvondo nemazuva mashoma shoma kuti dziramba dzizokurudza mune maakuda kuchema kusvima misodzi kudai matama kuramba uchiratidzwa uchiudzwa kunzi hazvina kufamba zvakanaka kana kuti hazvina kumira zvakanaka mukati memusha Ee, nhasi Tembo makasiyana navo vari kumusha kwauko handizvo? Mm. Mhuri idzi ndimi munadzo idzi handi muri kurinzwa? Mm. Muine vana vevaridzi kudai vane zvekumusha kwavo kumusha kwani kwavo zvatisingakwanisi kunge tichikurukura nekuti iwe uri muroora uri kunzwa mm. mangwana Ukanga wakuzogarwa dare zvinonzi kudini? Mune zvekwavo zvinobva kwavo zvinotaurwa kuti isu kwedu hatinzwaro. Mirai tikuisirei matambudziko. Baba vakapedzera kuona vana vavo rini? Pane kumakore matatu mana apfuura. Makore mana apfuura. Mm. Mwanangu. Ukavana nguva yakasununguka. Hatisi kukudananisai. Itai kuti baba vevana vaone vana vavo. Vaona vana vavo mugara navo pasi. Musi wavachauya kuzoona vana vavo, garai navo pasi mudzoke navo panapa. Ndivataurire zviri kuitwa mukati memusha wavo. Muri kunzwa? Mukati memusha mavo hamuna kumira zvakanaka. Munewo zvemu zvirimo imomo. Chokwadi handikunyepei. Ipapa kubva tingangoti kutangira pauri ipapa kudai. Chokwadi ukasashinga kubatsirwa zvakasimba pane anochema. Mese makasimba apa apa hapana murwere wandiri kuona. Murwere hapana wandiri kuona apa. Asi munochema. Batsirwa zvakasimba. Hondo dziri kusimuka kumusha kwako nehondo dziri kusimuka kumusha kwawanga wakaroorwa dzikamurwe. Hondo dzidini? Dzikamurwe. Dzikasakamurwa muzukuru chana zvandikutaura izvo. Ukasachema ndiwe vana vako ndivo vachachema. Vandinzwa ndiri kureva. Hongu sekuru. Ndinokudai muri vapenyu mese tichipota tichionana zvinofadza chaizvo. Asi nematara amira mberi peuso hwako ndiye misodzi pamatama kudai. Ucharamba uchichema muzukuru. Batsirwa zvakasimba. Iwewo wacho usapinde muvhu. Pakati pevana vako apa pasapinde muvhu. Wakaona rinda diki handizvo? Mwana wemukuru here ari kumapeto? Kwete. Mukuru? Kwete. Uyu mukuru here ari pauri? Kwete. Mwanangu, geza uchikwidza kudai. Robert, Changamire. Waita basa. Apa hapana kumira zvakanaka. Vadiki, matara acho madiki kana tichimatarisa, asi remangwana vakasabatsigwa zvandiri kutaura izvi, Robert, izvi. Tinotenda. Pane anochema pavanhu vaise vari muruma, pane anosvimha misodzi. Ndizvozvo, nekuti tsanangurai mega pamakandiridzira makati dambudziko rakamira sei? Nderemwana uri kugara chirwa nezvinhu. Anoita sei? Tsanangurai kuti changamire wazvinzi kuti mwana zvinotanga sei, zvichiita sei, anoita sei kana achinge zvasvika? Ini ndandisipo. Saka ndakazongofonerwa. Ndeupi apo? Uyo agara pekutanga neni. Vandafonerwa ari makuseni. Zvanenge mapacha vani. Ah. Haasi mapacha? Aiwa, asi mapacha. Makazvara seiko? Taura Ai, chiri mudiki panguva yacho. Saka ndova makuseni ega ega ndoti kana ndichimuka ndotovatsvaga pafoni, mamuka sei? Pakurara ndotaura navo. Saka makuseni apa ndakazomuka, uyo wachena uyu number wenumber 2 ndiye akazoti mama Lavenda asi kunzwa zvakanaka. Ndikati ari kunzwe, zvikanzi ari kungodedera, ari kuti ari kupindwa nechando. Ndikati amupe foni, ndaitofungidzira kuti mwana ari kuzviitisa. Saka anga asisagoni kutaura, voice rake ranga rakutokata kata, izwi rake ranga rakudambuka dambuka pandaitaura naye, asisagoni kutaura. Ndipandakazwa kuti asina kumira mushe. Saka zvakandishamisa kuti munhu ndakataura naye nezuro apa zvangu kana mwana haachagona kutaura. Pandakati tsvagai munhu anoshandira, ndobva enda bva vanoshandirwa vasvike ikoko, hazvina kumboviga, zvakabva zvataura kuti ndina atete, atete venyu, atete amebatsi wakambotorere chii vana ivavo. Manje hapana chaanoita. Chimira manje, Robert. Changamire. Ndati amai ava chii, indai munotora baba vevana ava. Ndizvozvo. Vadzoke, tigare pasi kamba, nekuti pane zviri kuitika mumusha mani Navo. Mavhu. Zvino vanobvuma here? Izvo kaizvokutaura izvo. Ipapo ndisingazoziva kuti vanobvuma kana kuti havabvumi. Kana vasingabvumi, hapana chakaipa, usazvinetsa. Ndinoda kuvabatsira vana ava. Ucharamba uine misodzi, mwanangu. Ndo chega chiri kundirwadza basi, handina chimwe chinhu chiri kundinetsa. Ah, ipapo chokwadi sekungati kana mufaro chaiwo. Chinhu chiri kundinetsa chete ndeizvozvo, pakati penyu ipapa panofiwa. Handisisina zororo ipapa apa kuti Saturday atabva nemugovera. Akazviita kuti anoruma mazino enyu. Panguva yacho ano panguva yacho anotooma shaya. Anobudisa furo. Ah, zvefuro asana mbomuna chibudisa lake pane paakambobudisa furo here? Anenge achiscream. Asi inini pandakazouya Achitarusha. Pandakazouya inini ndichisvika, chinhu aitokweva mweya. Ndakatosvika akatostroka. Akaoma akaoma Yeah, mutezo. Akaoma mutezo and anga ari form four. Pane pamwe pachena kuti achitofanira kutoti anyore form four, atosarwa nemasvondo kuti anyore form four, akabva adonha futi pachikoro. Ndikabva ndafonera, zvikanzi a situation iyi, please. Dambudziko riripo rapinda. Dambudziko iri, please, atokumbira kuti muende. Bva ndamhanya futi pandauya. Zvazvinoita muchimbiri. Eko. Musati matsanangura, mukandinzwa ndichitaura dare, ndinenge ndichikutaurirai zvinhu zvechokwadi. Ndinenge ndariona risina kundichekera, harina kundichekera. Ndichakubatsiridzai nhasi, ndichakubatsiridzai zuva ranhasi, kutanga nhasi, nekuti kupota achitumirwa zvichirova, achitumirwa zvichirova, hazvigari paari ba. Zvasiyana nezvenyu izvi. Izvi zvenyu makati takutorikwa kunze to. Pese imi uyu anofanira kugara achibatsirwa. Muri kuona mwana ari uyu ari kukwanike uyu ari kumucheto. Mwana iyeyu mukamutarisa futi zvaanoita zvaanoita mwana iyeyu akagara mucheto hazvina zvinotoratidza zvega kuti upenyu chaihwo chaihwo achakusiyai zvakare. Anzwa mbuya makabirikira muvhu asi regai ndiite nepandinokwanisa kusundidzira mhepo idzodzo dziri kubva kumusha kwake uko ndosaka ndambotaura kuti hazvigoni here kuti baba vacho vange vachidani tivatsanangurire nekuti munozviva muchiti muri muroora Kana zvisingakwanisiki, inini changu ndakungobatsira vana vararame pamwe chete neni ndokubvisai izvi zvamakaturikwa izvo zvekumusha kwenyu izvo. Tabva ipapo tobatsira vana ava. Uyo mwana uyo anoti musikanzwa, kusateerera, kupindura, kuita zvimwe zvinhu zvokuti anogona kuzviuraya ega. Uyu. Tudzika amai acho. Zveshuwa dzimwe dzenguva tikatomutsura kuti iwe usadaro anogona kutotipindura rafu nyangwe tikatomuudza kuti iwe Lemton usadaro anotogona kutoanzwisisa asi atangidzisa futi kutokupikisa achitopindura. Ko amai munogoti kune vana imi daira ko imi. Ndatomboda kubvunzawo. Musati handigare nawo asi muri amai vanenge vasingagari pamusha mai ayo eh. Chandinoona kune uyu mukomana uyu umbimbindu eh. Wakamuwandira plus zvimwe zvinhu kana mashoko anotaura kana maactions maitiro ake eh. Anoita zvinhu zveukuru zvataurwa nachangamire nezvamuri ndosaka ita ndindazobvunza ini kuti dai raita amai vacho handiti ndipo mazosundira zvenji kuvana isu toda kuti dare rimuwirirane nekuti eh. Zvese zvichaenda kumbereka imi ndimi amai vacho hongu munogara kunze kwenyika muchiuya apo nepapa asi hunhu hwemwana wenyu munotouziva kana ini nekukura kwandakaita hunhu hwangu amai vangu ndatoo nemhuri yangu vanotouziva zvichida pakanzwa kuti varwiwa vanobva vanditi eh, atanga ndinomuziva because vanozondita eh. nyangwe ndakura ndatoo nemhuri yangu eh. Saka zvimwe chete izvo zvekuti muri amai vevana munotoziva mega kuti maitiro ari kuita kagorwe kangu kaya ndozvakachitaurwa nachangamire eh, ndizvozvo mangotsanangura sekuru ndoona umbimbindu obvewo kuita zvinhu zvekutaura mashoko evanhu vechikuru nekusateerera nekusateerera zvimwe zvinhu eh, anoteererwa musamusiya achibuda kufamba ega munzira ndechimwe chinhu chandida kuti muzoona ichocho kuti handichada kumirira kuti vachionekwa hmm. Musamusiya achibuda pamusha kunotamba kune dzimwe dzimba kana kune dzimwe shamwari kana munzira anopota achivharwa meso kudai achimbonzwa dzungu anotadza kuziva zvaanoita munowana aita zvimwe zvinhu haaregeri kuenda kumaparapadzo ngaaende zvake ndichakubatsiridzai tiri kukurukura badzi navo mm. Asi ndichakubatsiridzai chero baba wacho vakabvuma chero vakasada changu chandirwadza ndoda kwevana vandiri kuona muno kamba nekuti dai ndaikupaiwo maziso angu aya maviri aya zvisi zvirondaka izvo dai ndaikubvudzurireiwo maziso angu aya ndokunamirai penyu maiona zviri mberi uku maitanga kuchema makagara ipapo asi handichada kuti mucheme ndaakuda kuti ndigadzirise zviri kunetsa imimi mobvisigwa murume wechikwambo wamakapihwa woiswa uku moregera kupota muchivatiwa nezvamusingazivi nekuti mangwana zvichakupai minyama imwe isingaperi izvi zviri kubva kuvanhu ava vezinza ravo izvi Chero vakasauya ndoda kumbozvibvisawo ivavo ndisowo mumusha mavo Ah, zviendewo pane vamwe vana vanzwa kuti zvinoita sei kana zvabva vasi sekuru avanditengere kana shuga kana sauti hama dzamwa timbonzwa kuti kana kuti vaziva kuti kana vana vanopfeka Aya. bhutsu saizi ani kana kuti vachiziva kuti uyu akapedza chikoro kana kuti haana kupedza kana kuti ari grade ani kana kuti vaziva kuti vana ava vanorara pai vapedza izvozvo vari kuuya futi vachindirwisa vakundirovera futi vana nezvidhoma ngavazvinzwe kumusha kwavo ngavazvinzwe sekuru vanzwe kuti ngavazvinzwe. vana vavo kana vakudaro zvinofambawo sei Eh, inini handina kumbobvira ndaramba ende Zvisina vana vandotoziva kuti vana vekwatembo changu kuchengeta ndikuvakudza chete asi vapedza izvozvo vari kundiitira zvinhu zvinorwadza kudai Hazvigoni. Ndaraura unofanira kubatwa nhasi. panofana kunopinzwa vese muzvikata nhasi mopedza mobata dare modzokera wazvakafa Ah, ndokumbira ngazvidzokere ikoko nekuti iwe kana wakabereka mwana wako mwedzi mupfumbamwe hauna kubereka mwana usina rudo rwekuti munhu anotamba naye Ende sekuru- kutamba chamuramba munhu nemwana wemunhu ngavazvinzwe zvakumba mukuziva sekuru izvo zvinoda chinorwadza kuzwa robert akuzonitaura kuti sekuru Ndakambotora- mukadzi uya ataura kuti chakwata uku ngachikwate sekuru munoziva kuti chanonyanya kundirwadza chii ndakatora ndaigara nevana baba vachona vakanditiza vanditiza baba vakandisiya musikana uyo ari grade 6 uya murechitanhatu uya anga ari rekutanga uyu vakabva vandisiye ndikabva ndatanga kuriritira vana ndaona kuti upenyu hwandiomera ndikati ge ndichiendesa kupi kuna atete vakauya kuglendale ndo kwakazara hama dzachena vakatanga kuvagamidzana gamidzana vana vakashaya pekugara ndikati oraiti kana zvanetsa vana vanga vachidzoka chi kwandiri atete vari kuguruve ndopakabva kuti oraiti vana vanga vachiuya kupi kuno kuguruve ndokutanga kugara naatete ndakatanga futi kutengera kubvira shangu mauniform kubvira Nhumbi? nhumbi maschool fees mari yechikoro ndini ndaibhadhara zvese chikafu chaidyiwa pamba ipapo ndini ndaitenga baba vacho vanogara muconcession atete ava vanogara kuguruve kuti vakwire vaende kuguruve ndofunga i3 dollars kuti vasvike Madhora matatu. matatu vakagara makore maviri vakagara gore rimwe chete havana kana zuva rimwe chete ravakasumudza tsoka ravo kuti vadamburire kuti ge ndingonoonawo vana uku ndichingoshingaira kushanda siku nesikati kuti vana vadye vagute alright zvapera izvozvo handina mhosva nazvo chandinongoda ndechekuti vana vadzidzewo vaende kuchikoro handiti uyu mwana uyu akazoda kubatwa chibharo nemwana wehanzvadzi yemurume akasiyawo nherera dzekugara pamwe chete nateta inini ndachizouya havachandigarisawo pasi muroora ndozvakanga zvaitika pakati pevana ini handa kuti tete ava ndo vakatuma mwana kuti anobata mwana wechibharo ndazoendawo kwandakaenda ndichida kuti ndonobatsira zvikanzi amai dare riri pavana ava kavana vanokutyai asi vane zvinhu zvakawanda zviri kuitika pavari handichada kutaura zvakawanda ndiri kuda kupai zvekuti vana vaindonogeza asi vachazotaura vega nezuva rechitatu makuseni ndakuti makufanira kuti mudzokere kuguve chiendai munogeza uyu ndopaakabva ataura akati mama zvakamira zvakadai zva ndakarwadziwa ndikachema vamwe vavakidzani vangu vakauya vaitofungidza kuti kune munhu achi akati kochi ndikati ndine kwandiri kuita kuti vana ava vaende kuchikoro mwana ada kubatwa chibharo tete ava vakati nditengere pekugarira zvigaro ndikavatengera masofa ndiri kuda wardrobe ndakavatengera wardrobe Ndosa nhumbi. Ndiri kuda zvekuvhara mafafitera ndichitenga zvese ndaiita zvese ini ndisina kana yangu yandinoti poto ndichiti vavarira kuti vana vangu vawane kugara zvakanaka ndiri alright mwana achizoda kubatwa chibharo ini ndiri kushanda usiku nesikati ndotoshayawo mufaro nekuda kwenyaya yevana hamuchanditorawo kuti mugarise pasi kuti muroora ndozvazvaitika pakati pevana ivo havasiro vakanga vatuma mwana uyu kuti aizobata chibharo vaakutotsindikidza vana vakati hanzi izvi hamutaure zvine jeri chi pasi ndakachema ndikava ndafonera hanzvadzi yangu ndikati babhevheni ndochidii ndoenda kumapurisa here ndodii vavakidzani vakabva vandidzora vakati zvinonetsa nekuti paukama hwenyu mukazoenda kunomhanyara kumapurisa mukasungisana mangwana hapasisina kudiya hapasisina kuwirirana ini nekutyirawo futi usafety yana wangu Mugaro wevana. Ndakabva ndangonyarara asi nanhasi ronda iroro richiri kundirwadza hariperi ndezva 2019 ndikati alright hamuchadzokera ndatanga kugara nevana ndagara nevana gore rakapera uyu kuti achinyora form four ndopaakabva tanga kurohwa nezvinhu vaakutanga kutaura kuti hanzi hapana chaanoita mwana iyeye kungoti zvaakabuda nazvo ndazvikanga ndachida kuti ndizvitakura nazvo nemagonero acho aiita mwana uyu kubvira pandaigara naye uku aitopiwa macertificate ekuoko. Atopiwa makweshe ekupasa. Eh, but kusiri kusiri kunyika kwake. But uyeyu nauyu vachitoti vana ava tinoshamisika kuti vana ava mazimbabweans nemagonero avanoita vachipiwa macertificates kuuya futi navo kunoku vaigona zvekuti pese pataigara hapana kasingazvizivi ende nezvaakazobuda nazvo vanhu vese vakashamisika vakati ya saka atetawo zveshuwa vakanga vareva inini saka paakazoenda stroke ipapo akaita sei ndikabva ndamhanya mhanyawo eh, ndikabva ndamhanya mhanyawo zveshuwa achipedza kushandirwa nguva iyo abva atoita bengeno anga ane masvondo matatu asingakwanise kana kudya kana kuita sei anga angorarama nemvura chete mwana kusvikira ini ndazodii ndazouya uyu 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 ndongoti uyu ndiye akanyanya kuona dambudziko rese nekuti vanogara vakadii vakadai ini ndichitsvaka vanogara vakadai uyu ndiye akanyanya kuona chi zvese zvaitika muchitsvaga muri kupi inini ndenge ndiri kupretoria ndokwandinenge kuno kudombo ramwari kuepworth ndokwandinoroja eh, ndokwandinogara ikoko orit zvapera pakuchinyora kuti achinyora rugwaro rwake roro bvatanga futi kuenda kunovhiringidzwa bvatanga kutumira futi chi mari endai muchienda muchinoshandirwa chichi ndobva ashandirwa asi ndainyatsoona kuti dambudziko harinoita sei harina kupera kusvikira apa ndazoti chi ge ndichiuya ndava ndauya futi apa ndauya futi musi wesaturday oyo musi wemugovera uyu watabva ndopa zvakabva zvadii futi zvadzokorora asi kwandinee ndichienda nechitonzi ndadii ndabatsira sa inini ndanetseka ndasheudzwa kuti ndodii natete avo nekuti ndotomboita dzimwe pfungwa dzekuti zvavari kundiita ka zviri nani ndofira inini mujeri pachezvangu nekuti zviri kundirwadza hapana chavari kundiyamwa handisi kurwira kuti vana ava ndevangu vana ava ndevekwatepo changu ndiri papa kupachengeta nekuti handingasirire vana vachiita marombe kana kuti otadza kuenda kuchikoro handisi kuti ndiri kuvatorera vana vavo vana vavo ndiripo pakuda kuvakudza saka chavava kundirwisira futi chii havanditengere kana munyu havazivi kana ndogara pai nevana vacho havazivi kana kuti mwana anopfeka bhutsi yakadii sa ini ndanyanya kurwadziwa zvoti handichaziva zvekuita ndozongozvishingisa kuti semunhu mukurasa vari kundirwadzisa ende havasi kumbovanza pese pavari kutaura vari kutaura kuti andakambotorere chii vana ende vari kuda shuga saka chinhu chavari kunyatsoda chaicho handichaziva kuti vari kuda vana here kana kuti vari kuda shuga dzavaidi dzavanga vagara vachingodii vachingotambira saka zvinhu futi zvekuti zviri kundirwadza handichaziva handichaziva Muchembere. Sekuru. Mune shungu. Zvinhu zvese zvinorwadza. Manditi makanzwa. Oh. Imimi shungu dzenyu zviri nani kuti zvinoitwa nana tita handizvo kati zviri kuitwa mumusha umu handizvo Oh. kazviende kuvaridzi vazvo Ngazvidzokere. kuvaridzi vazvo Eh, ngazvidzokere nangu. Zvazviende hazvo kuvaridzi vazvo Nekuti inini tizviperekedze Eh. zvakanaka-naka zvazvichanoita kumberi aiwa isa hatizivi vakuru vanotaura kuti hakuna gwenzi rinobatira pasina chironda muri kurinzwa kana vari ivo aiwa vanowanikwa nazvo kana vasiri ivo zvinongonanga kumuridzi wazvo anenge achizviita hakuna gwenzi rinobata pasina chironda ngazvidzokera hazvo kuvaridzi vani vazvo vanenge vachizviita ndizvo zvandinenge tichichemera e ndinozviziva upenyu hwekuti wasiyiwa nemurume vana vari vadiki unosara ukatambudzika kuti uchengete vana zvinorwadza tinozviziva asi ini ndichaedza nepese pandinogona kuti zvinge zvichifamba zvakanaka nyange vanga vari ani dai ndanga ndine nguva zvangu nhasi ndichavadeedza zvangu ndovanzwa hangu miromo yavo mandizvo ndinovadeedzera pavana venyu ivavo ndova ndichavadeedzera kubva pekutanga kusvika uku Tichazviita izvozvo nguva yacho inokwana. Asi zvandiri kukurukura musanyanya kubatikana. Chifarai kuti aiwa ndasvika kuna sekuru. Ndichakubvisirai zvese izvozvo. Zviri kunetsa vana venyu tichazvidzosera kumuridzi. Imi zviri kukunetsai ngazviende kuvaridzi vazvo. Ndava nekuti hamusimi makazvitsvaka. Handizvo? Eh. Ndimi makazvaka here? Kwete. Ini ndinodzorera kwazvakabva. Wenyu mwana ugarawo zvakanaka. Agara zvakanaka neni ndinofara. Imimi mungagarawo musingachemi zvinhu zvakufambawo zvakanaka. Ndinofarawo. Chero kana Robert chaiye anofarawo. Chokwadi. Hakuna munhu asingadi chinhu chakanaka. Tese tinofara. Kufara kwenyu kufara kwedu. Kuchema kwenyu kusuwa kwedu. Saka hatina chakanaka chatinenge tichiita. Kanga muchiramba muchichema zuva nezuva. Eh, ndaitombowo munhu kaini. Ndikaparara, ndikamuka. Asi chero munhu ndichiona nematambudziko, ndichiona zvamunenge muchiita, ndinotobatikanawo neni kurwadziwa kuti akomana dai zvaita zvifambewo zvakanaka. Mupone, murapike, mutumburike, munzwa wakakubaya iwe. Ndozvandiri kuda ini. Ndozvandiri kuda. Ponai. Ponai chaizvo. Zvinotoratidza kuti kudzoka kwamakaita makanzi muone kuti ndozvatinoita muzvisvikosangana nazvo. Eh, nokuti ndaingogara pana ndingoona kuwanikwa namukomana vachibuda paYouTube. Even ini ndatombokuonai futi muchiyamura pane vamwe baba pamakayamura vakazoenda nakusango vachinotora zvinhu zvavo zvazviri pazvimutimita. Zvino mwana wenyu ndichamubatsira. Ndichaita kuti zvifambe zvakanaka kubva kwese uku kudai kuti zvifambe zvakanaka. Ndobazi. Robert ndinotenda mufunge. Kutenda kwandaita wanunura mhuri iyi. Tinotenda. Dare riri pamhuri iyi harina kumira zvakanaka. Tinomboita hedu mamwe matare. Asi hazvina kumira zvakanaka. Asi ndiri kutenda chose waiyamurawo. Kuiyamura kwawaita ndicharwawo ndimiri. Zvinhu zvavakaitwa izvozvo ndichazvidzoserawo kuvaridzi vakazviita. Uyezvo ndicharwawo ndimiri kuti upenyu hwaamai mavari mukati memasango vachivhima vachichengeta mhuri vavhime chinobatika mhuri dzavo dzichiyaruka vachienda mberi. Kana vaine mubvunzo vakasununguka kundibvunza kuti sekuru apa nepapa. Kana muine mubvunzo naRobert mubvunzei tichiripo tichifambidzane vanake. Ndine mubvunzo zvangu baba vangu vanotozviziva kutoti tete vedu vanouya. Ya. Heyo. Mati ndiye tembo. Eh, avo pfu. Aiwa, tembo. Eh, hongu. Eh, ngatizvisiyirei kunani? Kuna kuna sekuru. Aiwa akazvionera pana baba wake pandaigara navo aigara chingorowa Wona baba vacho futi? Eh, vanogara vachirowa Saka navo. tikati vari kuda kuzotiona guru Eh, tichitofara tichiti adhedhe Vari kuuya kuzotiona. vari eh. Tete mbolamba rota mama nadhedhe vari mumota chimboita chiaccident. Varota mai nababa vari muchiguruguno vaita tsaona. Asi uyu dhedhi ndovakasara mama mbo wapona. Pasina amangwana makuseni tatonzwa kuti dhedhi varohwa nezvinhu. Mukadzi wavo wechitwo gumbo razvimba uchakwanisa kufamba. Handiti. But ivo vanotozviziva kutoti ndiwe Vakatombotigarisa pasi vakati Alright, ana madhuwe. Alright, ana madhuwe. Vana vari kupopota. Eh. Ah, vari kupopota. Sekuru zvamauya kunoko ka. Sekuru vachakubatsirai handiti paupenyu hwenyu chaipo chaipo. Iwewe uri kurwara uchirwa nezvinhu, iwe mudiki pane zvinhu zvinokufamba zvichiita zvikuteera neari pakati. Sekuru vachakupai mushonga handiti inoshandiswa zvakasiyana siyana. Mumwe nemumwe ngaangotedzera izvozvo. Anomuzvinzwa? Eh, vanzi nasekuru uyu mushonga unoita so, ita izvozvo, uyu mushonga unoita so. Kana mumwe muchinge makanganwa munoyeuchidzana. Handi mukuzvinzwa? Eh, munoita se munoyambuka. Ndinoimba amai muchiri kunoku. Apa manje nemamiriro akaita zvinhu. Boss pekugara nepada kubhadharwa. Aiwa, muchiri kunoku here zvemazuva? Eh, ndingangoti maybe zvesvondo. Eh, zvesvondo, eh, aiwa, svondo rakawandisa. Wati pekugara pane paida sei? Pane paida kubhadharwa, vada kuenda kumushando sekuru. Saka handiti ndizvo kuti vana ndopavanogara. Eh, ndivavo. Eh, ndopavanogara. Handiti. Anhu achingoti no panenge pamapiwa mushonga nasekuru. Mombosusikidza nekuona vana kuti zvataurwa nasekuru zvezve ndozvikuita se zviri kuitwa here, imi musati maita se musati maenda. Ehe, even kana makazodzokera munenge musizvo mati munenge munotaura navo nguva nenguva muchivabvunza mashandisa here, maita here chi zvinodiwa. Chandinoziva ndechekuti munoita sei, munokunda imi sekutotaura kwamaita kuti ndakatombokuonai muchibatsira vamwe vanhu. Ende vanhu ivava vakaita sei, vanhu ivava kazhinji manje chinoita ndechekuti vakazokunda havazogara sezvamunenge maita because havasina chekuchema, havachada kuchema pamberi pekamera. Saka aya chimirai ndikuudzei, chikuru ndechekuti mupone, hachisi chekuti mudzoke kuno kana kuti munditsvage. Kana zvakaita makasanditsvaga, Mwari vanotikomborera, sekuru vanokomborerwa kana nemi, nekuti kwamunozofamba munenge muchifamba muchitaura kuti ndakanga ndiri mudambudziko asi ndakabatsirwa kwakati. Ndokutenda kukuru ikoko. Kutenda hakusi kutiudza isusu chete, asi kupupura kwamunenge muri ikoko kuti aya ndimakandiona pai mwana wako akatopasa form 4 atove kuyunivhesiti, makabatsirwa papi kwakati, vanobva vaenda ikoko. Ndokutenda kukuru ikoko. Hatiri mukuzvinzwa. Chandiri kungokumbira ndechekuti teedzerai zvinenge zvanzi zvinodiwa, muve nekamwoyo karefu. So izvi haisi minana, handi munoziva minana imwe kuti hanzi akari chirema akasumuka abva atanga kufamba akunokuchakamira, havaite izvozvo, handitika? Zvine mazuva, zvine mazuva, zvine mazuva muchiteedzera munozotanga kuonawo shanduko pamberi nepamberi apo. Havaite minana. Ehe, mukazoti zvandangobva zvichida mubva mabva kunoka ubva asi kunzi mwana vamati a asi tichingobva chi kudare, handi mazviona? Ehe, nekuti muroyi anenge ari kuona izvo akagara ura dare resengeso, handi mazviona? Ati muchingobva tichida kuzviona ubva akandawo. Asi imimi vaine mwoyo murefu moshandisa mishonga yasekuru, munozopupura nekufamba kwenguva, handiti? Aiwa, ndinotenda changamire nekugamuchira mwoyo.